atibatike zvechopu chopu. Gore rinera kudyiwe rinopisa zvatanga. Komanda kana mazogara ka zvezvo zvekuda kungonzi hanzi zvekuda kungonzi munhu wataura zvezvo kune zvimwe zvinhu zvekuti usasataure mazuva ano because vanhu vacho vakatsamwa. Handisina kuwesta time ndichiwedzera kana kuti chi nango ndingopfura nepanapa ndikukudzai kuti vakomana vacho vari kupindurana zvekupindurana. Nyaya yange iri kunetsa pari kunzoni hanzi Geza hanzi ari kunzi akaurayiwa naMwari ndomumwe wanga arunzi ari kutaura aizvitaura izvozvo ari kuZimbabwe. Saka handiye munhu ari kupindurwa panapa nevanhu vacho vari kumutuma vese ari kunyebera hanzi ari kunyebera vanhu vachiti hanzi tiri kwese tinoshanda nevanhu vese chizodaidai. Saka minduro yake yabva yanguva yandikatayiwa ndiri mutumwa akatumwa akadaidzwa akadaira. This platform belongs to every Zimbabwean. Even if you have something you want to say, feel free to contact me, feel free to send us something. It's either a clip, it's either a voice note, audio chairo whatever. Ngatimbonzwa zvekutaurwa nevakuru ava panapa tozopedzerana tanzwa kuti zviri kunzi kudii. Ndepulent ndini Dr. D. Ndikunzwa mashoko ari kutaurwa nemwe mbavha kuZimbabwe iri kutaura kuti hanzi izvo Chivero toda kuti tizive kuti ari papi. Tinoshanda nevanhu vese vekuSouth Africa. Akakwana here munhu? Ndinoda kuti anzi audio iyoyo ndi Dr. D, komanda womwoyo bako. Zvino haasi kuziva kuti iye munhu ari kutaura izvozvi tiri kuziva paari. Iye munhu ataura paaudio ari kuda kutsvaga kuponda Chivero kutoti kwazi tiri kutsvaga kuti ari papi. Ndini Dr. D, vanhu ngavatonhore. Munhu iyeye manje ngaazive kuti iye munhu wacho paari tiri kupaziva. Hatidi ropa chete, ropa rakadeuka kudhara. Asi zvaataura izvi izvi ngazvirege kudarika 100 yards distance. Ngazvigumire paanga achitaura izvozvo zvakaora kudaro monde. Ndakataura kuti tirimo tizere mashopping center zvese ndepapi kwapatisiri tanda zveSouth Africa. Tichotaura zvemuZimbabwe kuti Zimbabwe yese tiri pese kubva kuRozeva shopping center town rese wherever nomahotera tirimo. Vanhu havadi kunzwa. Ndakataura kuti 30 May hasviki. Ndati ndimbozvitaura vanhu vakajekerwa so. Uyo munhu uyu haasi kuziva zvacho. Chanyanya kumunakira chii? Mari yekuba bhobvu yeZimbabwe ichisafa nenzara ndo zviri kumunakisa. Ngaadle yega mari yake yakatengwa nayo asi haipedzi. Ndo murume andotaura Dr. D haipedzi. Imwe chasarira vana veZimbabwe vazukuru vambuya neHanda. Andibhowa ndasikari zvekutotaura. Iye anoziva zvandiri kutaura papa ndiri kupi. Adini kutsvanga Dr. D, komanda womweya, komanda webako. Ngaatanga atsvaga ini kwete Chivero. Ayo ndakataura ini komanda womweya kuti Dr. General aripo kuzvino wambuya neHanda ndiChiwenga. Ini Dr. D ndinongoronga madirection kungosotaka. Zvino uyo ari kutaura zvake ari kupenga uyo. Ari kuwawata imhepo. Chaungira chakamumonera chamupupuri. Chinongooneka chidarika nemisha chinzi hezvo ngoma dziri kurira dzakati injuzi idzodzo. Ngaatoti zi. Ndati kuti ngaatoti zi. Mukono wakaita seari kutsvaga Chivero uri kudei kuna Chivero? Chakanganisa chi? Ndati kuti ngaatoti zi. Ngaatoti zi. Mukono wakaita seari kutsvaga Chivero uri kudei kuna Chivero? Chakanganisa chi? Ndati kuti ngaatoti zi. Mukono wakaita seari kutsvaga Chivero uri kudei kuna Chivero? Chakanganisa chi?
chii chakakanganisa nokusi ngavagute zvakanaka mari dzavo dzekubaidza. Ndati vakomana varimwo muZimbabwe kwete zvake zvekuti vanodyidzana neSouth Africa. Vangu vari muZimbabwe each and every corner. Kutaura kwandiri kuita kana ndichiti third asvike, I'm not a daydreamer. Ndikomanda wemwe webako ini. Ngavambowawata zvavo vanenge imbuka dziri kumwedzi. Zvaakutsvaga varume. Nguva yacho ndati yakadarika please. Patasvika papekuyambuka River Nile. Kwete wana Limpopo, River Nile. From the blue waters into I don't know kuti my white waters. River Nile vanoiziva kuti ine mvura ingani, makalazi emvura dzeRiver Nile. Ndapedza ndini Dr. D. Ndikuda aramba achitaura mashoko iwaya. Iyo mbavha iyoya. Handii ndizvo. Ndapedza vana veZimbabwe. Amen. Thank you.